urombo unotitambudza kana kupokana masodzi nekutya anotakura tasvika kumusha kuna kurwara nekufa kana nenamozve mbiri haleluya mbiri haleluya haleluya amen nekusingaperi haleluya amen nekusingaperi haleluya amen nekusingaperi. Nerui sangano ramwari tinoda kutenda Mwari manero ano kwa pata swika apa taswika kwa mvura yacheka makumbo lai taswika kumapeto tinoda kupedzisa tichitarira nyaya iri kuna madzimambo wokutanga chapter 13 First Kings chapter 13. Musoro wenyaya unotiwo usazorora Rwendo Harusati Rwapera. It's not yet over until it's over. Madzimambo wokutanga chapter 13 pane nyaya inonakidza ipapo. Kana madzokera kumba indai munoverenga chitsauko icho. Ndichakumbira muverengi ativerengere madzimambo okutanga chapter 13 tiverengerei atina nguva yokuverenga verse imwe neimwe tiverengerei verse ra 7 verse ra 6 kusvika pa verse ya 8. First Kings chapter 13 verse 6 kusvika pa verse ra 8. Verse ra 6. Ipapo mambo akapindura akati kumunhu waMwari, kumbira hako kuna Jehovha Mwari wako andinzwire nyasha, undinyengeterere kuti ndiporeserezve ruoko rwangu. Munhu waMwari akanyengetera kuna Jehovha, mambo akaporeserwazve ruoko rwake rukaita sakare. Ipapo mambo akati kumunhu waMwari, enda neni kumba kwangu uzvisimbisepo, ini ndikupevo mubayiro. Verse 8. Asi munhu waMwari wakati kuna mambo, kunyange mukandiganhurira imba yenyu napakati, handingapindi kwamuri kunyange kudya zvokudya kana kunwa pano. Verengai kusvika pa verse ra 10. Let's read up to verse 10. Verse 9. Nokuti Jehovha wakandirayira neshoko rake akati, usadya zvokudya kana kunwa mvura kana kudzoka nenzira yawaenda nayo. Verse 10. Verse ya 10. Naizvozvo akadzoka neimwe nzira, ana kudzoka nenzira yaakanga aenda nayo Bheteri. Pana madzimambo okutanga chapter 13 pane nyaya yomunhu waMwari, murume waiva munhu waMwari, waiva muprofita waMwari, wakanga atumwa neshoko raJehovha kuti andotaura pamusoro pearitari. Ndokubva munhu waMwari uyu ainda, yaiva nguva yamambo Jerobhoamu. Ndokubva ainda ndokunotaura shoko raJehovha sezvaakanga atumwa naMwari pamusoro pearitari.
Bhaibheri rinotiro ataura mashoko pamusoro pearitari. Murume unonzi Jerobhoamu wakamutendeka nechigumwe. Paakamutendeka ndokubva ruoko rwake rwaoma. Asi zvakanga zvataugwa nomunhu waMwari uyu pamusoro pearitari kuti ichatsemuka napakati zvakabva zvaitika. Saka Jerobhoamu nokuti ruoko rwake rwanga rwaoma, unoti kumunhu waMwari uyu, chindinyengeterera kuna Mwari andiporese ruoko rwangu kutasamuke. Unomunyengeterera kuna Mwari ruoko rwake ndokutasamuka. Ndokubva Jerobhoamu ati kumuprofita waMwari uyu, ndokubva ati hatichienda kumba ndinokupa zvokudya ndigokupa mubayiro. Munhu waMwari akati hai, chero maingandipa hafu yeimba yenyu handingaindi nemwi, kana kunodya zvokudya mumba menyu, kana kumwa mvura mumba menyu, nokuti ndarayigwa neshoko raMwari kuti usadya zvokudya kana kumwa mvura kana kudzoka nezhira yawadzoka nayo. Saka munhu waMwari uyu wakaramba kudya, wakaramba kumwa mvura, wakaramba kuvata, nokuti ndo zvakanga zvataugwa neshoko raMwari. Amen. Bhaibheri rinotiro wakadzokera neimwe zhira sokutaura kwaMwari. Kana muchitarisa panapa muchaona kuti so far so good, nokuti munhu waMwari uyu wakaita nemo zvaakanga ataurirwa naMwari. Bhaibheri rinotiro wakabuda akaita neimwe zhira sokutaura kwaMwari. Chiverenga vhesi ra11 kusvika vhesi ra14 rava verse 11. ya Zvino pabheteri pakanga pagere muprofita mutana. paiva nomuprofita mutana, Mwanakomana wake akandomuudza mabasa ose akaitwa nomunhu waMwari pabheteri ya pazuva iro, namashoko aakataura kuna mambo. ya Naivo vakaudzawo baba vavo. eka Ipapo baba vavo vakati kwavari, right, waenda nenzira ipiko? kai waenda nezhira ipi? Zvino vana Ipapo vake ndatini muprofita uyu wakanga atumwa naMwari kuti andotaura shoko raJehovha pamusoro paatari. Akataura sezvaakanga atumwa naMwari. Jerobhoamu akamukumbira kuti chiuya tiinde kumba ndinokupa zvokudya ndigokupa mubayiro. Muprofita akaramba akati ndataurirwa neshoko raMwari kuti haufaniri kudya zvokudya kana kuvata kana kupiwa mubayiro kana kuinda neimwe zhira kana kuinda nezhira yawabva nayo. Bhaibheri rinoti wakatevedzera shoko raMwari akainda neimwe zhira. Asi Bhaibheri rinotiro munyika iyi maiva nomuprofita mutana. Vudza munhu uri pedo newe kuti ngwarira profita mutana. Ngwarira muprofita mutana. Iwaiva navaMwari tanga tiri pamusangano wamatumba tichidzidza zvidzidzo, tichiimbira, tichiwa maridzo. So far so good. Asi ndoda kuti uzive hama inodikamwa kuti munyika ino muno muprofita mutana. Ngwarira muprofita mutana. Kwai muprofita mutana wakandomudziwa navanakomana vake zvakanga zvaitiwa nomunhu waMwari. Kwai ndokubva abvunza akati, ko munhu waMwari wainda nezhira ipi? Kwai vakamutaurira zhira yakanga ainda nayo. Muprofita mutana wakatora mbongoro yake akatasva mbongoro akatevera munhu waMwari. Chiverenga vhesi ya14 inoti kudii? verse 14. Unoziva here kutiko chero wabva pamusangano wakakwirira kudai, asi muprofita mutana uchakutevera.
hazvinei wanga uchiimbira kana wanga uchidzidzisa kana wanga uchinakirwa nemharidzo, asi muprofita mutana uchakutevera. Verenga verse 14 inoti kudii? Akatevera munhu waMwari, wakatevera munhu waMwari, akamuwana agere pasi pomuti eka womuouki, nowa ndokuti kwaari, mira, kwai wakamutevera munhu waMwari, ndokumuwana azorora pasi pomuti. Hama dzinodikama, zvine ngozi kuzorora gwendo gusati gwapera. Regai ndikutaura mainodikama, ukazorora gwendo gusati gwapera wakuvara, uchawanikwa nomuprofita mutana. Kuzorora kudii? Bhaibheri rinotiro kuna vaTesalonika vokutanga 5 verse 17 rinoti pray without ceasing. Regai ndikutaurei sangano, tabva kukembi meeting asi honto haina kupera. Gwendo hachapera ikembi meeting asi gwendo haguna kupera. Usazorora kunamata, ukazorora kunamata wakuvara, ukazorora kuverenga shoko wakuvara, ukazorora kubatikana mubasa raMwari wakuvara, uchawanikwa nomuprofita mutana. Kwai wakamuwana azorora akati kudii? Ndokuti kwaari, yeah, ndiwe munhu waMwari, ndiwe munhu waMwari, wakabva Judha here? Eka. Akati ndini. Akati ndini. Ipapo akati kwaari, wakati kwaari, hendei kumba kwangu, handei kumba kwangu, unodya zvokudya. unodya zvokudya. Iye akati, Eka. handigoni kudzoka nemi. Unoziva here kutiko muidzo waSatani uri pane zvakataurwa naMwari? Uyu muprofita uyu mutana wakahwa kutiko uyu wakaramba kudya zvokudya nondo zvaka zvataurwa neshoko raMwari. Unoti kwaari, ndiwe here muprofita wakabva kwaJudha? Ngatidzokere kumba unodya zvokudya nokumwa mvura nokuzorora. Akati kudii? Iye akati, handigoni kudzoka nemi. Handigoni kudzoka nemi. Kana kupinda kwamuri. Kana kupinda kwamuri. Handingadyi zvokudya. Handingadyi zvokudya. Kana kumwa mvura nemi. Kana kumwa mvura yenyu. Pano. Nokuti ndakarayirwa neshoko raJehovha. Eka. Akati, usadya zvokudya kana kumwa mvurapo kana kudzoka nenzira yawaenda nayo. Kudzoka nezhira yawaenda nayo. Haleluya. Chiwai zvakataurwa nomuprofita mutana. Ndoda kuti muzive kutiko the devil is so cunning. Iwai zvakataurwa nomuprofita mutana. Uyu muprofita unoti handingadzoki nemwi, handina kutendegwa neshoko raMwari kuti ndizve zvokudya kana kumwa mvura yenyu. Asi muprofita mutana unoti kudii? Kai kudii? Ipapo akati kwaari, wakati kwaari, neniwo ndiri muprofita sewe. Neniwo ndiri muprofita sewe. Zvino mutumwa wakandiudza shoko raJehovha. Eka. Akati kudii? Dzoka naye kumba kwako. Dzoka naye kumba kwangu. Adye zvokudya nokunwa mvura. Nowa. Akareva nhema. Shoko rinotiro wakanga achimunyepera. Right. Wakatiko neniwe ndiri muprofita sewe. Unoziva musavadha ka? Haarashiwi noumwe munhu, unorashiwa nomusavadha. Mai vadhoka vanorashiwa navamwe vai vadhoka. Variko vakaendeswa kudzin'anga vachinzi neniwo ndiri musavadha, ndinonamatavo asi kun'anga ndinoenda. Neniwo ndiri musavadha asi ndinomufristiya. Ndatama inodikama, ngwarira kunyengegwa nomuprofita mutana. Muprofita mutana unoti ndavudziwa neshoko raMwari kuti dzoka undodya neni. Shoko rinotiro waimunyepera. Chiwai pakarashika mukomana uyu? Ndokubva adini? Verenga pazasi. Zvino mutumwa wakandiudza shoko raJehovha. Yeah. Akati, yeah, dzoka naye kumba kwako adye zvokudya nokumwa mvura. Saka uyu mukomana uyu ndopaakarashika ndokuteerera shoko romuprofita mutana. Ndokubva adzoka
ndokuinda kumba komprofita mutana ndokunopakurirwa zvokudya ndokubikirwa tii. Vari patebho vachimwa tii namafetikuku nesadza. Shoko raMwari ndo parakauya kumunhu waMwari rikati kudii. Vhesi ya 21 rikati kudii. Verse 21. Yeah. Akadanidzira kumunhu waMwari Eka. wakanga abva kwaJudha akati, zvanzi naJehovha, zvausina kuteerera muromo waJehovha, Eka. ukasachengeta murayiro wawakarayirwa naJehovha Mwari wako, Eka. ukadzoka Eya. ukadya zvokudya, Right. ukanwa mvura ipapo, Yeah. paakati kwauri, Eka. usadya zvokudya Iwe usadya nokunwa mvura, iwe ukadya. naizvozvo Yeah. chitunha chako Chitunha chako hachingasviki mubwiro hwamadzibaba hachingasviki ako. mubwiro hwamadzibaba ako. Zvino wakati adya, Mira ipapo. right, Kwaine mhaka yekuti hauna kuteerera shoko raMwari. He did not keep the word of the Lord till the end. Vanhu vaMwari, ngatinamatirei kuchengeta shoko raMwari kusvika kumagumo. Haana kurichengeta up to the end. Bhaibheri rinotiro, mukanoverenga nyaya, wakazotata svambongoro yake odzokera apedza kudya. Bhaibheri rinotiro wakasangana neshumba ikamuruma ikamuuraya, akazotogwa nomuprofita mutana, ndiye wakazomuviga. Ndiri kuti hama dzinodikama, camp meeting yapera, but it's not yet over until it's over. Hama dzinodikama, gwendo hagusati gwapera, rega kuzorora, do not celebrate. It's not yet over until it's over. Ndoda kutiko ndimbokubudzai kanyaka. Umwe murume waingotenderera pamba asingaiti zvinoonekwa. Ndokubva mudzimai amutuka akati, munongokura muchingotenderera pamba musingaiti zvinoonekwa savamwe varume. Nokuti madzimai anotuka ka. Murume atukwa ndokubva ati alright, mangwana kwaidza ndokutora mhaka yake ndokupinda musango ndokutanga kuvhima, zuva richipisa richibanda. Vari kuvhima kudaro ndokuona gare mhaka yake yava kutsvikidza yasvika pasi perimwe zimuvonde rakanga rakapfubvutira rakavhara rizere mumvuri. Ndokubva ati rega ndikwedere pedo. Ndokukwedera pedo ndokuona mhapa iri kutsvikidza pane zinhoro rino rakakura rivete rakafa nehope. Mhaka iri kutsvikidza akati panapa zvazoita. Ndokubva asvika paya ndokuona zinhoro rakavata kuti shaku rakafa nehope. Ndokubva afara bani ndokukwedera pedo ndokutanga kuimba kuyo kwake digidi1 wakaimba digidi1 kudzamara zinhoro ramuka rikatiza, kudzamara ratiza. Ndokubva atanga kuvhima wakavhima kudzamara zuva ravira, haada kumutsa kana chinhu. Ndokudzokera kumba asina chinhu, ndokunotukwa futi. Mukadzi akati mangwana tenda tose, mangwana kuchidza havo vapedza kudya zvokudya zvamangwanani, vatora mhaka yavo vapinda musango, vari kutanga kuvhima. Ndokuona zuva riri kupisa sazuro, vari kuvhima kudaro. Ndokuona mhaka yake iri pane umwe muti, pane rimwe zimumbuyu, iri kutsvikidza kuratidza kuti yamutsa. Ndokubva vakwedera pedo, wanei pane zimhembe rivete rakafa nehope sazuro. Ndobva mhaka iri kutsvikidza, ivo vakabata utapwa hwavo, vakabata pfumo, vakwedera pedo mukadzi nomurume, vatanga kufara. Zimhembe rivete rakafa nehope. Kwaindokubva murume ati kumukadzi wake,
Let me demonstrate to you what I did yesterday. Ndokubva atanga kuimba digiti one. Paakatanga kuimba mukadzi ndokumubata ndokumuvhara muromo akatinyarara, ndokutora buta ndokuwembura buta ndokurirova zinorona padumbu, pfumo richindobuda napasi, hero rafa. Kwaindokubva mukadzi ati kumurume, now you can sing that song. Unogona kuchimba manje guyo gwako nokuti nhoro yafa, you can celebrate. Sangano, it's not yet over until it's over. This is not the time to celebrate. Nemakayei nokuti tichigere kuona rinda rasatani. Variko vaimba mukwaya umu vakazofa vabuda chechi, variko vakambopinda makemiting akadai vakazofira ngapanganga, vakazofira muupomwe. Amainodikama is not yet over until it's over. Atigoni kucelebrate iko zvino nokuti gwendo akusati gwapera. Matthew 24 verse 18 inotiyo vanotiwira kusvika kumagumo vachaponeswa. Amainodikama namatira kutiwira kusvika kumagumo, namatira kutendeka kusvika kumagumo, nokutiko tichigere kuona rinda rasatani. Ukadzokera kumba ukandozorora ukafunga kuti zvapera wakuvara. Kana tadzokera kumba hama dzinodikamwa, handei tinova vanhu vomunamato, tinova vanhu veshoko, tinova vanhu vokubatikana mubasa raMwari kusvikira hwamanda ichirira. Vangani vanoti Mwari ndipei simba rokutendeka kusvika kumagumo, nokuti it's not yet over until it's over. Ndibetserei kana mukasamira neni handipamiri, nokuti muprofita mutana uchiri panyika. Uya muimbi wakatiko, in times like this I need a savior. Munguva dzakanaya mainodikama tinoda muponesi. Variko vanoti handingapamiri Mwari, ndokumbira kutiko mirai neni kuti ndipedze gwendo uku, nokutiko muprofita mutana uchiri panyika. Kana uri munamato wako wadini kusumuka munhu waMwari, tikumbire simba rokuti tirege kuzorora. Rega kuinda kumba wondozorora, rega kuinda kumba wondorivara. Shoko rinotiro occupy till I come. Batikana kusvika Jesu achiuya. Tikava vanhu vokunamata, tikava vanhu veshoko, tikava vanhu vokubatikana mubasa raMwari, zvichatichengeta muvhangeri kusvika Jesu achiuya. Ngatinamatei. Baba wedu vari kudenga, toda kutendai. Izvi zvakanyogwa mubhaibheri zvakanyoregwa isu kuti dzidze kuna vakatitangira. Hatigoni kupururudza iko zvino nokuti Rwendo Harusati Rwapera tichiri panyika. Anything can happen. Nyaya yokunamata haina magiants, haina kuti ndakambodai ndakambodai. Giant ndimi. Isu tinongova madera. Tichengetei mugwendo uku kusvika kumagumo. Takudzokera kumisha, tibatsire tisazorora. Tatichimuka mangwanani panapa tichinamata, chitibetserai tisandozorora kudzimba uku. Every house ive a house of prayer. Musha umwe noumwe mambakwedza muimwe nguva yokunamata iyo takomboregwa. Kunodzidzwa mabhaibheri nokuverengwa spiritual prophecy, nokuinda kuma small group, nokubatikana mubasa renyu. Kuve iko kuita kwedu kusvika hwamanda ichirira. Kana tikazorora somunhu waMwari uyu, muprofita mutana uchatiwana tazorora agotiisa kuzvinhu zvake, nokuti Satani munyengeri. Tibetserei Mwari,
atitendi mudoctrine ye once saved always saved. Chero tatenda vhangeri tambovimbika kwamuri, we are not beyond the reach of temptation. Chitibatsira ima nekwani hano mutikomborere kana zvose zvapera zvapanyika ino. Takutendai, tinonamata muzita raJesu nokusingaperi. Amen. Jesu tomburuka toimbira pamakumbo a Jesu tomburuka mangwanani zuwa lekukumbana mangwanani topururu topuruta zuwa lekukumbana tichiyambuka topabatiza zuwa lekukumbana tichiyambuka